Hallo Ngenya ndati hallo eh, ndanyora message ndikati musakama ba ma, musakama magic ba ndakaidhoza kama yematsiru mai kuru akauya chiti ade mukaka munotaura kuti mukaka hapana ba mombe dzese dzakadhozwa ngoro yangu musapa anhu ba akomana ndati ngoro musapa anhu ba plus mupe masunflower ndasiya ndaisa gaba remasunflower muhozi mukandire magarakuni alright Eh, mai kuru mai chihwa eho ndabuda ndaende kwamutingi munatorapo eho munatorapo chitupa changu ndasiye pakabati paru ehe paruti pane mabhurukwa kudai ndatore ndina chitupa munotuma ngenyasha atore chitupa munondinyoresere magwere nefertilizer ndiri kwamutingi kurufu ah zvakaoma mirai eh, alright Ii, mai wee mai gejo rangu ah, allo ndimbuya Pearson here ndasiye gejo kwambuya mushambi muenda unondorawo gejo ehe muri dzose kumba horai ndasiye gejo ikweye ma-x-ray yangu hallo e mai sauti ndabuda zvisina kurongeka ba mutore ndine maonini zvikei nema-x-raya nezvikei ehonde mugadzirisepo kuna baba munini onini horait eish akuma two mazai two mabanana and two eggs ndati mabanana and two eggs.